Rumbizo de Nyumari, oh rumbizo de Nyumari, iko kugona de kwe Nyumari, oh iko kugona de kwe, oh rumbizo de Nyumari. Haiwa rumbizo mankwana ne ano mutse ngaipiwe kwa muri muchinda werukare kukona nekuti dekwenyu haiwa kwende kwedu Jehova baba wangu makatendeka tinopa rumbizo mankwana ne ano kwa muri embi Jehova vasikashanduke mwari vanoramba vari mwari zuro nasi nekusinga pere baba wangu makanaka. We worship you, God. We worship you, Jesus. We worship you, our Lord. This morning, oh God, we give all the glory to you. We give all the glory to you, oh God. Makanaka musene rumbizo yose baba nekukona abati note
Mwari nekuti ndezvenyu maita muzene ngaipiwe mbiri zita renyu Mwari mazita. Father, we glorify your mighty name, Jesus. Hallelujah. Ngatibatirane pa hymn 187. Hallelujah. Jika nontirero timere upenyu rinopo tamo oseshe Papa
Bwana Yesu narambira pamuri mwari makanaka Yesu imimi mwari murachitiwa chisi mangwanana anotorambira pamuri nekuchikumwe chakaedza asi pamuri musharukwa takaona kudzikinurwa mangwanana ano tinorambira pasi pemupendero wemwoyo yedu Jesu chichioma zita redu makanaka mangwanana ano hakuna kumwe kwatinochizira nekuti muri makore kuhwanda mudzikinuro waIsraeri asikana ari hope kana kukotsira akacheneka ndiye Mwari makanaka mangwanana ano tinorambira tiripo pamavi nekuti pamapi pana mituro vana vanetsa tinorambira pamuchinjikwa zvakaoma tinorambira pamuchinjikwa mufaro uchiuya tinouya kwamuri Jesu makanaka Mwari tibetserei tigare panguva mangwanana ano makanaka Mwari we worship you Jesus irira kukudzwa ngasi yesenu Mwari muzita raJesu we worship you mighty God thank you Jesus muzita raJesu kana Jesu wachionekwa tinozofanana naye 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 kana Jesu iyo tinozo Baba tinozo Baba tinozo Baba tinozo Baba tinozo Baba tinozo Baba tinozo iyo kana Jesu Yesu tinozo iyo kana Jesu Yesu tinozo Baba tinozo Baba tinozo Baba tinozo Baba tinozo iwo venyika ini tinozo iwo vedzidzo Yesu tinozo Baba tinozo Baba tinozo Baba tinozo Yesu tinozo iwo unozo Baba tinozo Yesu tinozo Yesu tinozo iwo venyika Yesu tinozo iwo vedzidzo Yesu tinozo Baba tinozo Baba tinozo Baba tinozo Baba tinozo Baba tinozo Baba tinozo iyo kuneka iyo kuneka iyo kuneka iyo kuneka
kunenga iyo kunenga iyo kunenga iyo kunenga iyo venyika Yesu tinaso iyo venyika tinaso iyo vetita wakakurambira iyo venyika iyo Baba tinaso Baba tinaso Baba tinaso Baba tinaso tinaso Baba tinaso Beamutsele mabalani hano Baba wenu wari kunenga Beamutsele mwehari Beamutsele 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 Kuna sinotirambita mabalani hano Asita uyapambeli penu Utimgari tinozo fanana nene Imi mwari makatina Tiza titakuzirai Beamutsele mabalani hano Betita waripo Bemaruti waripo Asimwari wari kunenga mabalani hano Tiri kuti tinovimba nemi Jesu Tinovimba nemi mabalani hano Tinovimba nemi muchinda werugari Benyika waripo Kuna wasingani Mawengi waripo mabalani hano nesitara Jesu Tinovimba nemi muchinda werugari Tinovimba nomwea muchene Anofamba nomwea mabalani hano nesitara Jesu Mea muchene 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 mabalani hano Chibachire ichiragarire Chichire wonyasha mabalani hano Chiro kutenda ina kuchukuri mwari Moyo yeni inola kufanana neni Moyo yeni inola kufanana neni Moyo yeni inola kufanana neni Uritenu chinola kufanana neni We worship you We worship you, Jesus. Amen. Tinokwasana tese mzita ra Jesu Kristu mponisi wedishe. Amen. Praise and worship. Tinotenda nekuimba zvakanaka. Tiri mumwe chete iwowo. Tinokumbira mutiroverewo kamwe kambo. Tidzokere zvakare pamberi paMwari. Tigonamata. Muzita ra Jesu mponisi wedishe. Amen. Jesus. Ndinosimudza maoko itaisa munoda durura inyasha dzenyu mandiri mariona iwo ndakasimudza maoko itaisa munoda durura inyasha dzenyu mandiri ndinosimudza maoko itaisa munoda durura inyasha dzenyu takasimudza takasimudza maoko
Ishe wakuka Mandiri Baba Dakasimutsa maoko Ishe Ishe Oh Mandiri Jesus Mandiri nasi Mandiri nasi Mandiri nasi Oh Mandiri Jesus Mandiri nasi Mandiri nasi Mandiri nasi Oh Mandiri Sinosibutsa woko Itai Samunoda Urura Mari Tagasibutsa mawako akuka Tagasibutsa mawako Warira paimoyo simutsirai vanhu Wari tinotenda nekuti muri mutsvene maoko angu ndakasimutsa as a sign of surrendering my life to you Mwari wangu handityi kana kukadzika Mwari kana ndichiziva kuti muri kurutivi rwangu ndichengetedzwe nemi ndiyambuswe nemi ndisunungurwe nemi nditsunungurwe nemi mutizarurire mutigonese nekuti muri mutsvene nekuti munogara nokusingaperi nyasha dzenyu Mwari dzinongotigonesa We thank you, Holy Spirit. We thank you, Father. We magnify your name. We give you honor. We praise your name. In the mighty name of our Lord and Savior. Thank you, Holy Spirit. We praise you. In Jesus' name. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name. May the church say, Amen. Panguva ino tinoda kutenda praise and worship ichigara pasi ngatiomberereiwo tinotenda zvikuru nekuimba kwakanaka kwakadai tinotenda praise and worship muzita raJesu muponesi wedu Ishe amen. Panguva ino tinoda kugamuchira mweya mutsvene in our presence. Tinoda kugamuchira mweya mutsvene uyo watitungamirira kubva kugomo kwatanga tiri kutisvitsa pano. Let's all give a round of applause to the Holy Spirit in the mighty name of Jesus Christ and our Lord. Amen. Whilst in the same spirit, tinoda kugamuchira baba vedu na amai vedu, the prophet of the house. Tinoda kuvagamuchira baba tinokudai. Thank you for leading us. Thank you for teaching us how to pray. Thank you for showing us the way forward. Mungatore zvigaro zvenyu baba tinokudai. Komborerwai. Panguva ino tinoda kugamuchira the church board, the main church board. Tigogamuchirawo dare rana baba, dare rana mai, zvayo kugamuchirika mese muzita raJesu Kristu muponesi wedu Ishe amen. Tinogamuchirawo zvakare ma-leaders ese kubva kusoup kitchen, ve-cleaning, all the entire leadership. Tinogamuchirai, inzwai kugamuchirika muzita raJesu Kristu muponesi wedu Ishe amen. Amen. Musatitedzere vamwe tine power, tine energy yakaipa because kwatabva uko hakuna kumira zvakanaka. Saka ndoda amen ine mutsindo.
tinogamuchirawo my youth edu muzita raJesu Kristu muponesi wedu Ishe. Amen. Mateenager tinokugamuchiraiwo zvakare, inzwai kugamuchirika mumba maMwari muzita raJesu muponesi wedu Ishe. Amen. And the most vibrant group, Sunday School. Sunday School, oye! Sunday School, you can do better. Sunday School, oye! Thank you, Sunday School. Inzwai kugamuchirika muzita raJesu muponesi wedu Ishe. Amen. You may go to your classes. Neniwo ndoda kutenda Mwari nekupiwawo mukana uno kumira pamberi pekereke ndichiita MC oro Director of Ceremony for the first time. Thank you very much, the church board. Thank you for that opportunity. I appreciate. I don't take that for granted. Panguva ino takuda kuenda kuma items zedu. Tichapana na nguva shoma chaizvo, not more than 3 minutes per item. Ukaramba uchitaura mukaona ndauya paside pako ozwa kuti wadarikidza. Saka ma items zedu tichatanga ne Bible reading group ine 1 item. Ichipedza Bible reading group kurukuya vana baba vachipedza koya sister mucha in that order. Saka panguva ino Bible reading group, can you come forward? Ngativaomberei maoko vachiuya kumberi. Bible reading group. Hallelujah. Hallelujah. Isu sevaverengi veBhaibheri takazviona kuti hatingangokwanisi kungoverenga Bhaibheri ratisingazivi. Kuna Joshua 1 verse 8 inoti, bhuku iyi ngairege kubva pamuromo wako, uichengete nguva nenguva kuti uedze kuita zvose zvainoreva. So ndichiri kungoverenga Bhaibheri ndainetseka chaizvo kuti ndinyatsoti ndivhure kana baba pakabviswa apa kuti tinyatsomateedzanisa baya kuti kasire kuvhura zvainetsa. So tiri kuda chekutanga ticharecita the Old Testament, mabooks ese, New Testament, then tozokupai memory verse iri kubva kuna Psalms 119 from 97 to 105. So tiri kukumbirawo uko kuitira kuti kana pandinenge ndapotsa ini sagogo ndogona ndakuita nchikanganwa, hani munoziva kuti pfungwa dzinoenda zvichipera kana wakunokura kunobata zvinhu. Ndoseke ndiri kuti mayouth nemaSunday School nemaningirikiri verengai Bhaibheri kuti paunozviita, patiri kutozviita takutoona kuti tatove pachinhano chimwe. Ndaitaura nevasikana ava kuti taakutonzwa kuti tine kamwe kanhu katiri kufanira kuita, hakusisiri kungoverenga Bhaibheri. Patiri kutoverenga ipapo tichiita izvozvo riri kutogara mumwoyo medu. So kune vari kuti joina, ndaona vana baba, ndapuwa vana baba, tichapota chikupai tuma-assignment, hakusi kungoya kumberi badzi tobva tatoti mufundisi wotiverenga tonogara pasi. Taakuita zvinhu nguva inoi. Amen. So ndiri kukumbira vari koko kumedia kuti mutiisire, isi tinei takazvifuratira. Pandine ndapotsa imubva mazadzisa handiti munobva mapfekera, kana iri vhesi mubva maipfekera, kana ndadarika rimwe bhuku imubva maripfekera. So ndiri kukumbira maisa handitika. So ini ndichaita Old Testament, kudza achaita New Testament, tatenda achaita memory verse. So ndiri kuita Old Testament. Bhuku rekutanga ndi Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, then Judges, Ruth, 1st and 2nd Samuel, 1st and 2nd Kings, 1st and 2nd Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Songs of Solomon, Isaiah, Jeremiah, Lamentations, Ezekiel, Hosea, Daniel, then Joel, Hosea, sorry, ndatovhiringika ipapo, toti Daniel, then toti Hosea, toti Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, then Haggai, oh no, Diane, Habakkuk, then Haggai, then Zephaniah. Ndakudza kuti gogo vakupota vachirasika handitika. Ndagumira panani?
Zephaniah, then Haggai, then Zechariah, then Micah. Malachi. For the New Testament, nichaita in Shona ndo maziro anoita. Saka tina Mateo, Mariko, Luka, Johan, mabasa avapostori, vaRoma, vaKorinde, 2 vaKorinde, vaGalatia, vaEfeso, vaKorosa. Ndizvo? One vaTesalonica, 2 vaTesalonica, Tito. 1 Timothy, 2 Timothy, tozoti Tito. Filemon vaHebrew, Jacobo, 1 Peter, 2 Peter, 1 Johan, 2 Johan, 3 Johan, Judah, zvakazarurwa. So I'm just going to recite a few verses from Psalms 119, from verse 97. You can hear me? All right. It says, "Oh, how I love your law, for I meditate on it all day long. Your commands are always with me and make me wiser than my enemies. I have more insight than all my teachers, for I meditate on your statutes. And I have more understanding than the elders, for I obey your word. I have kept my feet from every evil path, so that I will obey your word. And I have not departed from your law, for you yourself taught me. I gain understanding from your precepts, therefore I hate. How sweet is your word to my taste, sweeter than honey to my mouth. I gain understanding from your precepts, therefore I hate every evil path. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path." Amen. Vana baba vachuya, tivaomberere maoko vachuya. Hallelujah. Amen. Vana baba ndatiuye tokumbirayo tiuye. Vana baba vachiuya, regedzai nditore mukana uno wekukutendai. Ndinoziva musi wekutanga takakumbira church, takakumbira youth kuti tiri kukumbira mudzoto vana baba vauye tiende kumusangano. Youth makaita basa, makatitendera vana baba kuti vauye. Tikakumbira vana mai zvakaro, tiri kukumbira mutendere vana mai vauye kumusangano. Vana mama tinokutendai, makaita kuti vana baba vauye kumusangano. Zvakafamba zvakatiitira zvakanaka. So panguva ino tiri kukuratidzai kumusangano zvaifamba sei. Amen. Tine item yedu yekumusangano yatakaita kumusangano. I believe kuti vana mai tinokukundai kutamba. I believe kuti vana mai tinokukundai kutamba. Handizvo baba. Baba Makanda. Alright, takamira Baba Makanda. Vaitamba Sterex saka kufamba kwacho kwakuita kuchinetsa. Baba Makanda. Hallelujah. Atikusumuka ichibatsire vana baba kutamba muzita raJesu. Hallelujah. Atikusumuka ichibatsire vana baba. Hallelujah. Chivotarisa munhu ari padhuze newe, chivotarisa munhu ari padhuze newe. Hallelujah. Hallelujah. Ivo zvibata uti I'm fearfully and wonderfully made. Hallelujah. Amen. Tarisa uone ruoko rwa Mwari. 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 Tarisa iwe. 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 Tarisa iwe.
tarisa iwe, tarisa iwe, tarisa iwe, tarisa iwe. Kuimba ndinoimba, kuimbira Mwari, kuimba ndinoimba, kuimbira Mwari, kuimba ndinoimba, kuimbira Mwari, kuimba ndinoimba, kuimbira Mwari, kutamba ndinotamba, kutambira Mwari, kutamba ndinotamba, kutambira Mwari. Tarisa iwe, oh tarisa iwe, oh tarisa iwe, tarisa iwe, tarisa iwe, oh tarisa iwe, oh tarisa iwe, oh tarisa iwe, tarira iwe, tarira iwe, tarisa iwe, tarisa iwe, tarisa iwe, oh tarisa iwe. Famba ndinofamba, fambira Mwari, famba ndinofamba, fambira Mwari, kuimba ndinoimba, kuimbira Mwari, kuombera ndinoombera, kuombera Mwari. Hallelujah. Amen. This could have baba wedu vati 3 minutes. Amen. You could have gone more than this. Amen. All right, panguva inoregedza nditende men's fellowship board vakatita zvakanaka vaibatsira pabasa rese. Amen. Vana mai regedza nditi takaona vana baba vakazvipira, takaona vana baba vachisevha nemwoyo inoda. Amen. Saka naizvozvo tinokutendai zvakanyanyisa. Mai Magwenzi tinokutendai zvakanyanya. Amen. Kana mukazokumbira vaMagwenzi kubika, kana vakati havasi kuda kubika, haisi nyaya kuti havasi kuda, vari kutya kuti munozovabikisa every day nekuti vanobika. Amen. Tiri ipapo toda kusvika patinotenda mufundisi wedu. Amen. Vakatidzidzisa zvakawanda, vakatitaura zvakawandisa. Indaisaziva kuti mhuri inotetwa dare nayo. Amen. Kwatakakurira tongoziva kuti baba namai nanasekuru nanambuya ndoita dare. But mufundisi vakatidzidzisa kuti kunyange nevana vadiki chaivo tinogara navo pasi mumba, tovataurira, tovaudza kuti tiri kufamba sei, tichafamba sei muupenyu hwedu, tinowana sei mari, tinoishandisa sei. Mufundisi tinokudai, tinokutendai nedzidziso yakadai. Handizvo zvega zvawakataura, ndangoti chete tisarasise mumwe wedu. Amen. Nekuda kwaizvozvo we have a token of appreciation. Amen. Tokumbira administrator mutitendere mufundisi namama, zvikuru sei namama vakatendera baba kuenda nesu. Church tinokutendai mose, media tinokutendai makatiitira zvakanaka. Amen. Amen. Tinotenda Mwari, tinotenda vana baba. Zveshuwa kwakusina kumira zvakanaka kugomoko. Kwanga kusina kumira zvakanaka. And after 6 days, the Lord took Peter, John and James into the mountain. And whilst they were in the mountain, Jesus Christ was up above them. And the Paka appear 2 men. One was on the left of Jesus and the other one was on the right. And Hans Pakaita a dazzling, a shining, a sparkling, shining, a cloudy, a shiner. And Peter from nowhere just said, Lord, it is good that we are here. Let us make 3 tents, one for yourself, one for Moses, and one for Elijah. Jesus did not respond to him. Suddenly, a voice appeared, a voice came from heaven. Because this is my son, whom I love. Please listen to him. And then those 2 men, Elijah and Moses, disappeared. And Jesus took the disciples down and he said to them, do not tell anyone what you have seen or what you have heard. Isitanga tiri kugomoko. Joshua, we would have loved to continue to be there. We would have loved to build Baba a tent. But for every good thing comes to an end. Takakomborerwa, takadzidziswa. Sister muchaita muchigadzirira uyai paside pangu. Takadzidziswa. Kuti a man has got to be balanced. Every man who worships at Rudaport Prayer Center must be balanced. How does that man balance? Anofana kuva ne 6 essential elements, kana kuti 6 legs. 1, financial. 2, mental.
3 moral, 4 physical, 5 psychological, 6 muchazozvionera kumbayo handichataura. We need to be balanced. Iyoyo itori chitsidzo chatakapiwa kunzi if you lack one leg you are not balanced. I can equate that kumabasa kwedu kwatinoshanda isusu. Sorry sister, very soon munotaura. Vamwe tikasataura tinorwara saprof Nyabadza. I can equate nyaya yema essential elements kumabasa kwedu kwatinoshanda. Prof Nyabadza vaive pano vachititaurira last week yo nezve how digital world has affected the world, how technology has affected the world. Vakataura kuti kune inonzi selfitis, evanhu vanoda kutora maselfie. Vanyabadza ndinokumbira kuti muzoitawo research inonzi relitis, evanhu vane addiction yemareels. Andina kuinzwa iyo. Saka nyaya ndiri kutaura ema-elements atakataurwa nababa yakafanana nekuti tombotaura totora a simple thing like theft ine ma-essential elements ayona anokwana 5. Theft is unlawful contraction or appropriation of property belonging to another, property capable of being stolen with the intention of depriving the owner permanently. If one element is missing, that person ano akwitwa court. Kana iwo ukavarairwa pangave parenki uine stress otambidza mbavha phone kudai mbavha yotora yoenda nefone hana kuba. The taking is not unlawful. Saka ma-essential elements achona essay they've got to be satisfied. Anofana kwana, the property must be capable of being stolen. It must be immovable. You cannot steal a house. You cannot steal a house. You must have the intention of depriving the owner permanently. Ndikauya mbavha ikakutorera phone ikaenda ikanobvisa data ikaita sei, akauya akazodzosera phone paside pako, iwo ukaishaya kana kuti ikazotorwa neumwe, there is no theft. Akaenda court anoakuitwa munozosara moti majaji vari corrupt mama. No, my essential elements haana kwana. Sezvatakaudzwa nemuranda waMwari kunzi let's have 6 elements with us. If you lack one, you are not complete. Ndiwe unotaurwa kuna zvakazarurwa kunonzi you were tested, I tested you. You are neither warm nor cold. I'll spit you out of my mouth. Saka let us make sure as men from Rudaport that we are in possession of the 6 elements. Sister. Hallelujah. Amen church. Nina ngosimukira hangu kutenda nyasha za Mwari. Ndichitanga kutenda baba na mai jiriji. Ndingati ndine testimony yangu pamusoro pamupo. Ndingati 2 weeks back mupo akuto cross a road. Achiti apinde pachikoro ndofunga pai angoda ngojamba road kudai. Saka anzi pane madrivers mongoziva makusena aya madriver vanenge vachiita nyaka vamwe vachida kuovertake vamwe vachida kudii vachibva vatukana vachidii. Hanzi saka pakaita umwe murume akanga achida kupinda pamberi pomwe achida kuovertake pasingaiti overtake. Saka mupo iye panga kuda kucrossa road vanhu vaya vakabva vakonana ndopakabva paridzwa pfuti mudenga mwana achida kutocrossa road kuti apinde pagedhi rechikoro. Hanzi ndakabva ndatiza kubva ndangoti suduruke nechekusaidhi vanhu vaya vakakonana futi dzakutorira paya. Saka inini hangu ndakamboti aregai ndigare but zvimwe zvacho unotongoona kuti mamwe madeclaration anoitwa pano nababa neminamato imwe yatinonzi paya ngatinamate tichinamatira vana vedu kuzvikoro chichi. Ini ndakangoona hangu Mwari kuti vanotirwira. Second ndoenda futi patestimony last week mupo akanga ari muchipatara akabatwa nomwe musoro ainzi is extreme musoro handizivi chimwe chirungu chinotaurwa. Saka inini ndakangoona hangu kubata kwaMwari nekuti zvakanga zvakaoma. Akatonoadhivitwa kuHelen Joseph. Asi ndinotenda Mwari nemanamato yababa. Ndichitenda futi baba namai makanda varipo pese pandinenge ndichiremerwa ndichineta vanonga vachindisimudzira. Ndinotenda nerudo rwavo. Ndichitenda zvakare nerudo rwababa namai nemunamato enyu amunotiitira. Ndinopa kutenda kereke yese. Ndotenda zvakare nemadeclaration ese anoitwa nababa. Paya patinozi ngatinamatire vana vedu.
zvinotibatsira neminamato iyo nokuti vana vedu vanorwirwa kuchikoro kwese kwaanoenda kunyange vakasangana netsaona dzakaita sei kunyange kuzvirwere. Ndinopa kutenda kuna baba namai Jiriji, ndichitenda zvikuru kuna baba namai Makanda nerudo rwenyu. Ndogarawo pasi nezita raJesu. Tiombererewo sister Mucha netestimony yakanaka kudai. Tinotenda Mwari zvikuru. Secretary, with your indulgence, allow me to give an item. Sorry, I'm not on record, but I'll try to stick to 3 minutes. An item. Okay, thank you very much. In item yangu ndoda kupa, aisi testimony, but it's an item. Ndoda kutenda Mwari, nekuda kwe teaching ya tinowana kuna baba. One thing that I have learned from him, he has taught us to pray. There is no time baba yavanomira pano yavanotanga kuparidza vagopedza vasina kutidzidzisa kunamata. Ndakabata kuti hanzi a prayerless Christian is like a fuelless car. No matter how fancy your car is, if it does not have fuel, it's as good as a ramshackle. Likewise, a prayerless Christian, no matter how you can do miracles, no matter how you can preach, but if you don't have prayer, you are not good enough. Saka ndinotenda Mwari naizvozvo, ndozobva ndoda kunotenda Mwari zvikuru neteaching yatakapiwa navamaziva nhaka pavakauya pa revival paipai vakatidzidzisa about wisdom. And the fear of the Lord is the beginning of wisdom. It is not wisdom, but it is the beginning of wisdom. Now, the question comes, what is wisdom? Wisdom, teachers will agree with me and professors, wisdom is a noun derived from the word wise. What is wise? Wise is, or what is wisdom exactly? It is the opposite of foolishness. Foolishness is derived from the word fool. What is a fool? A fool is a person who said in his God there is no heart. Who said in his heart there is no God. That person is the person anon's ear, he is a fool. And what happens to a fool? The Bible says, my people perish due to the lack of knowledge. So, if you have no knowledge, you say there is no God in your heart and you are a fool. Now, how do people perish due to lack of knowledge? 1 minute. Inini pamba pangu, pamba pedu, tine swimming pool, 50,000 liters, tine jacuzzi, 2,000 liters jacuzzi, tine tub. Inini ndiri pano sezva ndiri to confess. Kana ndikaenda pa swimming pool, I make sure that I am at peace with those people surrounding me. Be it my wife, be it anyone, I'll confess I can't swim. So if I am pushed into the swimming pool because of lack of knowledge of swimming, I'll perish in the swimming pool. But mungandi seke henyu kuti andigone kuswima. Tinamate kuti pastor vasazouye zvakavabata mwemusi votizvo those people that cannot swim down. Munozoona tinosara tino vashoma vanenge vakamira munomu. Tinosara tino vashoma. Kune varume vamwe vane matumbu anosvika kumabvi ukuku. Kudarika homeboy wangu. Anozviziva handichamutaura ndingazonyimwa nyama kukempi. People perish due to the lack of knowledge. That same swimming pool iyoyoyo, it has made millionaires. Baba vakatitaurira kukempi zvikanzi kune munhu akatora swimming pool yake akaisa madhaka imomo akabva atanga kuraura hove ende akadzidza kuraura hove from there, and right now is one of the best fishermen munyika. That swimming pool yatinotya isusu takawanda, it has made a lot of people millionaires. Kune vamwe vanhu vekuti vanoita macompetition ekuti anopinda kunge njuzu kunge
inonzi well inopinda ichinodai nemusoro yodai yoita ichiita zvainoita. Kune vamwe vanhu vekuti vanoita macompetitions eswimming, vamwe vanogona kuflota pamvura. That same swimming pool which we are afraid of because of the lack of knowledge, we perish if we get into it, has made other people millionaires. Vamwe vanogona kungoflota for 2-3 minutes wotoita mari, vamwe vanogona kungojamba woita the biggest splash yatove mari. What am I saying? Nyangwe motikari chaiyo ndiri kuda kuedza kutaura kuti the fear, my people perish due to the lack of knowledge. Iwe musi wawakatanga kudzidza kugona motikari, kuidriver, kutanga kudriver, mabreki anga aripo apa, clutch yanga iripo apa, accelerator iripo apa, key iripo apa. Dai instructor asina kutozokunya kudhonza handbrake, wainopinda mujurawo rakazvimirira rega, rakazvimirira kana kunopinda mune imwe motikari, because you have no knowledge. That same car, some people have become millionaires out of it. Kune vanhu vanodrive it 260 vachiita macompetitions nemotikari. They've made money. But if you lack knowledge, that same car can kill you. So the lack of knowledge is very dangerous, and people perish due to the lack of knowledge. I thank God because I aspire to have knowledge. And my wife, this year, please make sure I go for swimming lessons. Make sure I go for swimming lessons. Okay, it's a task that I'm giving you. Saka panguva ino ndinotenda Mwari ne item yangu iyoyi. Nyangwe kune vamwe vanhu vanoda kuzviita natsuro-tsuro vakangwarisa chaizvo. I think munovaziva. Mumwe anokuti hainini kana ndege ndinosimudza, hapana chandisingagone panyika. Tsano iyo ndege iyo simudzai. Shuwa anopinda akaisimudza. Chipaka chiimisa all right. Ndopaonaona kuti munhu haana kuchenjera. You will perish because you have no knowledge. Ndatenda vanhu vaMwari. Panguva ino ndakuda kudaidza church secretary vanyabadza tivaomberere vachiuya kumberi vachizopa zviziviso. After zviziviso vane testimony yavo further to the first testimony. Hallelujah. Regai tingomberera advocate manzwa madefinition elo anga achiitwa pano. Amen. Tinokutendai mazviita enyu. Tinotenda Mwari nekuchaya kwakanaka. Ruremekedzo rwangu kuna mufundisi. Aiwa iko zvinezvi nhasi handisi kuita item. Ndichazoita svondo rinouya. Regai tingopanana zviziviso zvesvondo rineri tiudzane kuti tiri kufamba takaita sei. Zviziviso zvedu zvakamira zvakadai izvi. Chekutanga chinoti svondo rino nemuvhuro hatisi kutsanya, tiri kungonamata tiri kudzimba, Mwari vachingokudzwa. Amen. Regai tiri kukurudzirwa hama munashe kuti tingozvizivisa kuti lunch time yako you can set it aside na 1 p.m. Tongojoina mufundisi kwekanguva kashoma-shoma. It is actually very nice to have a short break yakafana na iyoyo yekungonamata just for those 10 minutes, 15 minutes. Zvinenge zvichitongoita zvakanaka. It sets your day rinoita zvakanaka. Zvinoita kuti day rako rive neconclusion yakanaka. Regai tingoudzanawo zvakare kuti our midweek services are still on. Tine urombo this Thursday. There is a technical thing that happened, but certainly we are still on every Thursday 7 p.m. Please don't miss this opportunity. Ngatingoendai WhatsApp group redu. We can join from there. Link yacho inenge yatumirwa nevanotitumirira. Amen. Regai nongodzokorora kungoti our social welfare program is still on. Ndandisina kudzwa kuti ndizviite, but ndangoti regai ndidzokorore zvakare. Takasununguka, the soup kitchen is still going on. Hama munashe vakasununguka muri kukurudzirwa kuti mungobatirana pamwe chete netimu iyi. Your finances will make a difference. Just support this cause. It is a worthy cause to support. Regai ndingopawo zviziviso zviri kubva ku-ladies department chekutanga chiziviso chiri kubva kumadzimai chiri kuti madzimai vari kutengesawo ma-themed t-shirts ari kuita iwo 180 rands each, uyezve vano ma-notebooks kana kuti ma-year planners ari kuita 70 rands rimwe chete.
vari kuda kumatenga t-shirts aya uye vari kuda kutenga mapurana aya, makasununguka kuona Sister Joyce. She's usually back ku information desk kana kereke yapera. Chechipiri chiri kubva kumadzimai chiri kuti kune ladies camp musi wa6 kubva musi wa6 kusvika musi wa8 March iro gore rino kuMahalis retreat kuMahalis retreat resort camp resort Mahalis retreat resort. Camp fee yacho it's 700 rands. Vari kuenda kukempi iyi muri kunzi munyorese mazita enyu kuna maichimbi uye vanenge vabvisa madeposits avo sunungukai kuti tangai mabvisa madeposits aya kuna maichimbi as soon as possible. However, kana uchinge wabhadhara kuchechi account, please tumirawo proof of payment kuna maichimbi, kana kuti vamwe vanoita zvema abbreviation vanotumirai POP yacho kuna maichimbi zvigoita zvakanaka. Vari kuisa mari kuchechi account, ndapota zvangu isai mareference anoratidza kuti mari yenyu iri kuallocatwa to the ladies camp. I'm sure munofanira kuisa zita renyu mungonyora kuti ladies camp kuti zvingoita zvakanaka kuna vari kuita accounting dzacho. Tiri kuyeuchidzwawo kuti musi weTuesday 24 or madzimai muri kuyeuchidzwawo Tuesday 24 February kune an online prayer paWhatsApp group kubva na12 midnight zvichingoita zvakanaka kusvika about midnight iyoyo. Hanzi uyai mujoine munamate pamwe chete semadzimai. Hallelujah. Madzimai mune that WhatsApp midnight prayer musi wa24 February. Tiri kutaura nyaya iyoyo yemaprayer ari kuitwa online. Regai ndibva ndangoisawo chiziviso ichi chandapiwa neleadership yecouples. Hanzi macouples musi wa27 February muri kusanganawo zvakare 9 PM kusvika 9:30 9:45 somewhere there. Pane munenge muine an online prayer. Muchaziviswa zvakanyanya or muchaziviswa kuti zvinenge zvichifamba sei pagrupu renyu zvichigotiitira zvakanaka. Regaiwo ndichipa zviziviso zvinotevera izvi zviri maringe nezvichaitika mwedzi uri kuteera uyu. Vana baba muri kufanira kugadzirira bodo ramudhara kubva musi wa20 March zvichigo not kubva musi wa20 March musi wa20 March zvichingotiitira zvakanaka, uye tichazenge tiine Holy Communion musi wa29 March taakuenda towards our Easter. Tine things that are ongoing zvatinofanira kungoyeuchidzana isusu sekereke. We need to connect to our English services zvichingoita zvakanaka. Vanoda kunzwisisa pamusoro payo makasununguka kuenda paFacebook page rayo zvigoita zvakanaka. Kereke tiri kurudzirwa each and every one of us, let's invite someone kuuya kukereke. Invite somebody kuti auye kuchechi zvigotiitirawo zvakanaka. Nai usauye wega, invite someone. Rega ndingoti we need to also stay connected on our social media platforms, Facebook ikoko, ku Instagram, YouTube nekuTiktok. Zvinenge zvichingoita zvakanaka tichibetsereka ikoko. Inini ndinowanzo kufarira because kunoita kuti zviite zvakanaka. So you need to engage, you need to like, you need to share, do whatever you can kuti zvingoita zvakanaka tiriko ikoko. Hallelujah. Amen and amen. Mino zviri kuita chinhu changu ichi chiri kustika. Saka chikanga chastika neni wacho ndinobva ndastikawo. Hallelujah. Amen and amen. However, kana chastika tinongovhara naye. Zvanga zvakanyorwa zvirimo mupfungwa. Regai tingoyeuchidzana Cell groups anotevera muri kudiwa kuonekwa neutungamiriri wenyu nhasi soon after service. Kakiso Tsepsong neSwanaville muri kukumbirwa kusangana mu prayer room soon after service. Then Rudeport North Cell group mukasangana mubaby room zvingaite zvakanaka. Muri kudiwa kuonekwa neutungamiriri wenyu. Vakabhabhatidzwa uye nevana vakadedicatwa macertificates avako munonotora kuinformation desk uko. Regai tiyeuchidzane kuti pano tinobvisa zvipo nezvegumi. Takaitirwa zvakanaka. Tine nzira ina dzekuti tibvise
zvipo zvedu nezvegumi. You can go kumashure uko unoswipa, kune some speed point kana swiping machine, unogona kuita ATM deposit, account number ndo iri papo iyo, uye unogona kuuya uchisiya chipo chako panguva yeservice ino, panguva yeservice, kana kuti vanogona kuita ma-EFT, mungoita zvakadaro. Regai nditi ma-visitors ese pamuchadedzwa mukanga muri muno, ndapota zvangu ngatingosanganai bijana apo pakanzi connecting lounge apo. Regai ningodzosera nguva kune vandipa vakudedzei, tingoitirwa zvakanaka. Amen. Tiombererewo profesa vachitora chigaro chavo muzita raJesu muponesi wedu Ishe. Amen. Panguva ino tinoda kuita welcome ma-visitors. Tine ma-visitor here kana vaenzi vatanga kusvikawo pano zuva ranhasi? Can you show by raising up your hands? Kana tine vaenzi vatangawo kusvika pano zuva ranhasi, mungazviratidze here nekusimudza maoko enyu muri pamuri ipapo? I can see a hand. I can see a hand there. I can see a hand there. Ma-ushers, mungabatsirawo here vaenzi vedu? Tinokumbira mutore chimwe chinhano mufambe muye kuno kumberi. Tinoda kuti tizivane. All our visitors, can you stand up and find your way to the front here? We would like to know you better. Our ushers, can you help our visitors to come to the front? Tivaombererei maoko vaenzi vedu vachiuya kumberi. Tivaombererei maoko vachiuya. Kuzoshandira pamwe chete. Do we all understand Shona? Tinonzwisisa Shona tese here kana kuti pane vasinganzwe Shona? Tinonzwa Shona here tese kana kuti, do we all understand Shona or any other language? Shona. Okay, tinokugamuchirai. Ndichakumbirawo kuti muzozvi-introducer nemutoo wandichaita uyu. Ini ndinoitwa Baba Watenga. Ndinonamata ndiri pano paRudaport Prayer Center, ndiri pasi paBaba naMai Jiriji. Ndiri baba, ndine vana vatatu, ndinogara muHelder Crane muna Galena. Saka imi ndichada kuti muzvi-introducewo nemutoo iwoyo, motudza mazita enyu, muri sisi here, muri amai here, kuti muye pano matiziva sei, makaona online here kana kuti ma-invite wawo. Tokumbira kuti mungoti zivisawo nemutoo iwoyo. Amen, church. Amen. Amen. Ini ndinoitwa Mrs. Pechwana, ndinogara kuDelary, ku 6th Street Delary. Kuti ndive panapa, I was invited with my friend who came recently, but I had known the church from online. And then she came firstly, and then she told me, oh, Bichechi kuno nakidza, kuno komborera shani, you should come as well. And then I decided to come with my family. Priscilla, that's my friend. Amen. Amen. Hello, church. Morning. I am Mr. Pechwana, the wife to Mrs. Pechwana here. So I also stay in Delary. We have a daughter, her name is Elena. And I was also invited by my wife to come and join you here. Thank you. Amen, church. Ini ndinoitwa Sister Anis Chiku. Ndakauyo kuno ndakainvitwa na mama na daddy Watenga. Amen. We welcome you, our visitors. We thank you very much for coming. You have been given 2 brochures there. One, may you complete your details on it. At the time of offering, you throw it into the offering basket. Monyorawo mazita enyu, ma details enyu, pane rimwe brochure, kana takuita offering moya mokanda mu offering basket. Rimwe rachona nderedu isusu rechechi kuti muzive
kuti takamira sei, tiri kubva kupi, tiri kuenda kupi, munoverengawo makasungunuka. Tinokutendai nekuuya kwamaita. Kana tapedza chechi, tinokumbira muzoendapo pamasofa ari papo. Sekretary vedu vachada kukuonai, vana message kubva kuna mufundisi wedu. Tatenda chaizvo. Ngativaomberei maoko vachigara pasi. Every good thing comes to an end. Even the bad ones comes to an end. Pangu, appointment yangu yasvika yakukwana. Panguva ino takasimuka tese. Tose takasimuka, and with thunderous applause, tirikuda kuti tigamuchire our visionary, the pastor vedu vachiuya pano. Baba, welcome, we thank you. Hallelujah. Nyasha dziri uku tikadzitora tikadziisa apa neapa tetatozadza chechi. I just want to know what is the secret behind this bench. Hallelujah. Tende baba chikasha vangavachi. Am I fine with this mic? Hallelujah. My voice is feather strained. Try to make sure that you assist me by the mic. It's struggling. Can I have that? It has been working all weekend, and I'm trying to make it work again. Amen and amen. Hallelujah. Rikaintende baba chikasha wanga vachititungamirira kuintercession pamwe chete na advocate baba vatenga vanga vachicheya zvakanaka muzita ramambo Jesu. Hallelujah. Regai titange nekutora muviri washe ndisati ndaparidza. Pamwe pacho nechida kutanga kuparidza because pandinosimuka apa nendakatoguta kare, I want to deliver, but let us start by taking the Holy Communion. All those that serve with the Holy Communion, can we do so in the mighty name of our Lord Jesus Christ this morning? Hallelujah. When you are taking the Holy Communion this morning, say to your heart, I want to pray. Say to your heart, I want to pray. I want to pray. Ngaive desire yako kana kuti ive your effort kuti musi watinotora muviri. Today I want to pray. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Ndoda kutenda Mwari ndidaidzire chinhu ichi ndanga ndichichikanganwa vari kuHoly Communion vachiva ready. Takaropafadzwa nemwana mukomana anonzi Trevor Junior nenyasha Chigwada kwaane mwana mukomana kwamai Chigwada muzita raJesu. Hallelujah. Uye Malakai majurira auya kuchurch for the first time akazvimiririra asiri mudumbu ramai vake. Ndavaona nai tingomufarira. Where are they? Yes, tiri kugamuchira Malakai kuchurch kekutanga muzuva ranhasi. Hallelujah. Amen and amen. Tichitenda Mwari. Ungoudza mumwe munhu kuti ndauya kuzonamata. Do you know that it's very easy to go to school and come back with nothing? And it's also very easy to go. Don't be like women going to the mall when you come to church. Do you know what women do when they go to the mall? They spend 5 hours in the mall shopping and they came back home with nothing. They will tell you kuti chinhu chacho chanaka nchitsvaga ndachishaya. Vana baba vangani vanotenderana nini? Ndaenda kumo ndashaya sketi yacho. But 4 hours wanga uchiitei. Am I the only one who have been told that? I went to the mall 4 hours. Usipanapa wauya nei ndachishaya. There are so many women who do that, if not every woman. The one I know very much does that very often. There's one I know in this room who will tell you ndaenda kumo. Saka 2 hours wantisire
uchienda for 2 hours ndashaya. So patinouya kuchurch, let's not do like that. When you come to church, make sure that your heart is prepared to go back with something. Amen and amen. Usazeite semukadzi aenda kushopping, iwe wauya kuchurch. And you know also what they do. Hakuna munhu ari very doubting like Thomas, like a woman shopping. They go in this shop, they try, they go in that shop, they go back to that shop again. Just before. Have you been told that chingwa cheku checkers chakasiyana necheku food lovers? Have you ever heard that? But watenga maround tomatoes nakanchida majam, but ese anongozoibva. What is the difference? Rudzi rumwe nerumwe rune mashushira arwo. Vana baba woye, vana baba chete maoko mudenga yaka. Vakomana vana mama regai ndikupei assurance. Pandakati makuseni tisati break fasting, vana mama nevana regai ndikupei assurance. Vana baba vanogona kuremerwa nekuzokuudzai kuti vanokudai. But pandakati vana baba endai munonamatira mamarriage enyu, vamwe vakatorasika zvekuvaridzira meterwa vasingachadi. Nzara yakapera vachikunamatirai. Handisi kuti vaikubhaindai here, vaikuropafadzai here, vaitaura kuti kudii, because takati iyi haidi murumu. Takabuda tikafamba kuti munhu umwe neumwe ataure sezvaanonzwa. Chandaingoona maoko nemakumbo achitsika handizive zvaiitika, but people were praying. Chandinoziva, people prayed. Hapana imbokubhaindai. Vaitokunamatirai. It's always good to pray. Ndiri kukurudzira vana mama, let's register in our numbers. Let's go and pray. Panyika pano chasara chinobatika, chaunonyatsoziva kuti handirasiswe, it's prayer. Chaunonyatsoziva kuti I can do and I will never go wrong, it's prayer. Don't go to camp because your sister is going. Don't go to camp because you are a leader. Go to camp because you want to meet Christ. The Lord fulfills the desire of your heart. If you go to the camp to make sure to make someone happy, that person will be happy. But if you go to meet the Lord, you will surely meet him. Can I repeat this? You will surely meet him. We have testimonies. Dzakaitika kugomo. Ende vamwe vacho matestimony acho achamanifesta kumba kutoona kuti Mwari vane zvimwe zvinhu zvavaita tiriko kugomo. So to the ladies, I encourage you, don't ask your friend, are you going? That's the wrong purpose of going to the camp. Can I repeat this? That's the wrong purpose of going to the camp. Let your desire be, I want to go to the camp. Vana baba na vana mama kana vakuenda kukembi, endawo nebepa raunoti Mwari kana ndikanokuonai kugomo. Pindurai mina matoi. Mwari wekudenga mukandiitira nyasha ndikanokuonai kugomo. Kana mandiropafadza zvekuti ndinokuonai pandiri kuenda kukembi, pinduraiwo mina matoi. Usangoende usina chawakanyora, usaende usina purpose. Unorohwa nenzara iri strong. I can tell you kuti more than 50%, if not 70% of the fathers that we went to camp with, immediately when we broke our prayers at 12, they went into the field. They didn't go to sleep. I could see people praying 3 a.m. I could see people praying 4 a.m. I could see people praying past 5. Vachinamata. Pavanosvika kumba vamwe vacho muchakuti vacharara kutoneta because they were praying. Can I repeat this? They were praying. Azvibatsiri kuenda kukembi, unoita 2 hours uchitaura neshamwari yako. Mese musina bhutsu. Mese muine negative account muaccount na mubank. Mese muchirohwa nevarume kana kuti musitori navarume vacho. Why are you talking when you have gone to the camp? Do you know there are so many? There's no one who grew up in Zimbabwe who never went to school. The problem is some did not make it because of circumstances beyond their reach, but some were dating boys.
kune vana mai vari muno vaiita zvevakomana akafoiriswa nekubatwa. Chirega ndigumire ipapo. Nevamwe vakomana vakafoira vachigerwa mapangi. Kugerwa dinoso yotokufoirisa. And these people are regretting their youth. Don't go to the camp and regret your hunger 5 years later. Kuti ndakaenderei kukembi ndikanorohwa nenzara. Vana baba nana mai, nyaya tinotaura kunoku, kukembi handei tinonamata. Vana mama makuhwa tinoita kunoku kuri nani. Usanoitire makuhwa kukembi, handei tinonamata. Kana zviri nane kuenda ne30 varikuda kunosangana naMwari than kuenda ne100 vada kunoratidza magauni avo. Handei tinonamata. Make sure that pauri kunyoresa zita rako, the purpose is to pray. Zvawakataura kuti ane mapijama ekudhara wakawani plus mapijama acho ndeyangu, even ndikauya nawo ndakatanga kuuya nawo 2016 hauna kunditengera. Iwewe ita zvawadi zvavafambira. Toda kuzonamata manje. We want to pray. Today we want to pray. Today pane pamwe patofana kudarika. We can't come to church, go back. Come to church, go back, and things does not change. Nasi patiri kuzonamata tapedza kutora Holy Communion. Tanga kufunga kuti Mwari ndepapi pamunoda kundidaritsa. Hapana here pandinofanira kudarika. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Are we ready? All right. Regai ndi kumbire ari padhuze nemike anamate kumashure ikoko. One of us, can we pray? Aishewa masimba wose taungana zvakare baba patafura yamakatisira. Iyo tsika yamakati tiite tichirangarira kufa nekumuka kwenyu. Mweya mutsvene patakutora Jehovha. Gonerai mweya yedu, tiwandudzei musimba renyu mweya mutsvene waMwari. Vanorwara ngavaporeswe, vakaremerwa ngavasunungure. Baba tiri kutaura an encounter with your grace mangwanani ano. Tigonerei mweya mutsvene musimba renyu baba. Mutsiridzai mweya yedu Ishe patiri kurangarira mutsvene. Tine murangaridzo kuti rimwe ramazuva muchadzoka baba. Chitigoneraiwo mweya mutsvene waMwari. Tinokuonga Ishe wemasimba ose mangwanani ano. Chitorai nzvimbo baba, kereke ndiyenyu. Tiri basa remaoko enyu baba, tina kukwana tiri toga. Chitikwanisai baba musimba renyu rinoshamisa mangwanani ano. Tigonerei mumbiri yenyu mweya mutsvene waMwari. Tinokurumbidzai, tinokuonga Ishe wemasimba ose. Muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Hallelujah. 1 Corinthians chapter number 11 verse 23 says, nokuti ini ndakagamuchira kunashe icho chandakakupaivo, kuti Ishe Jesu nousiku hwaakapandukirwa akatora chingwa, akati avonga akachimedura akati, torai mudye, ichi ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Saizvozvo vakati vapedza kurayira, akatora mukombe akati, mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu, itai izvi nguva dzose kana muchimwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi kana kumwa mukombe uyu, munoparidza rufu rwangu, rufu rwaShe kusvikira vachiuya. Wakatora chipapata akachimedura, akatitora imudye zomuviri wangu.
pasati pasvika muviri washe neropa rashe ngondiratidzai nekusimudza maoko. Vana baba madzokera uko, it's okay. Onai pakasimudzwa maoko, rambai makasimudza maoko tikurumidze. Ropa ra Jesu arizoperisi, iro ropa ra Jesu, ropa ora caerera, arizoperisi, iro ropa ra Jesu. Let his body, we are waiting on you. Ropa ra Jesu arizoperis, iro ropa ra Jesu, ropa iro ra caerera, arizoperis, iro ropa ra Jesu, ropa ra Jesu, arizoperis, iro arizoperis, the blood of Jesus, the blood of Jesus shall never lose its power, shall never lose its power. The blood of Jesus, the blood of Jesus shall never lose its Chimbowana mazwi mashoma ekutenda Mwari nebasa remuchinjikwa. Chimbowana mazwi mashoma ekutenda Mwari nebasa remuchinjikwa. Just to thank him and say, Lord, thank you for dying for me, for saving my life, for reminding me that I ought to worship you. Father, we thank you for this opportunity to remember your death and the significance that it has brought unto our life, the transformation, the hope,
the grace that has brought to our life, the salvation, the gift of life, and the gift to call upon you with your kindness and your strength. Muzita ra Jesu. Hallelujah. Tiverengerwe kubva kubhuku ya 1 Kings chapter number 19 verse 7. You can take your seats. 1 Kings chapter number 19 verse 7. 1 Kings chapter number 19 verse 7. And the angel of the Lord came back the second time and touched him and said, "Arise and eat, because the journey is too great for you." Mutumwa wa Jehovha akadzoka kechipiri akamubata akati, "Simuka udye, nokuti rwendo rungakuremera." We thank God. Let's go to read the other scriptures. Romans chapter number 8 verse 26. Likewise, the Spirit also helps in our weaknesses, for we do not know what we should pray for as we ought, but the Spirit himself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered. Saizvozvo Mweya anotibatsira mukusava nesimba kwedu, nokuti hatizivi zvatinofanira kunyengeterera, asi Mweya amene anotinyengeterera nokugomera kusingatsananguriki namashoko. Ende kuna Hebrews. Let us therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Ngatiswederei tisingatyi pachigaro choushe chenyasha, kuitira kuti tigogamuchira ngoni uye tigowana nyasha, tibatsirwe panguva yokushayiwa. May the Lord bless the readers of the word. My interpreter today, she is celebrating her birthday. Okay, now put 2 Kings. Let's go to 1 Kings. I'll come to New Testament now. And the angel of the Lord came back the second time and touched him and said, "Arise, eat, because the journey is too great for you." This is the second time. The first time, the angel came to Elijah. Akamuti, "Go and meet up. I want to make rain on the face of the earth," which was an assignment. I said, if you want to live on earth, you need to have an assignment. You need to have direction. You need to have a destination where you say, "I am going there. I need to arrive there." I need to arrive. Now, Elijah had killed the prophets of Jezebel. And he had made rain to come. But Jezebel was not dead. The assignment was not over. Akauraya vakatumwa. He killed the one who was sent. Akasiya akatuma. And he left the one who was sent. Akauraya ma results a rebellion. He killed the results of rebellion. Akasiya rebellion iri pachigaro. And he left rebellion on the throne. Where we read, he was now running away. The owner of the prophet was now running away. The one who was sent. Jezebel send a message to Elijah. I'm coming for your life. Elijah ndo paari kutiza. That's when Elijah is running away. When he ran away, ndo paakagara pasi pemuti. That's when he went to sit under a tree. When he was sitting under a tree. The context is Elijah is fleeing away from Jezebel. He is exhausted. He is depressed. He is ready to die.
ndine mumwe munhu ari depressed, ndine mumwe munhu akaneta, ndine mumwe munhu aita give up, ari kuti it's better to die. I have given up on this marriage. I have given up to be married. I've given up to for getting a job. Ndakungorarama yese yese. I'm just living anyhow. That's a sign of food. That's when the Holy Spirit is coming a sign of food. By saying now Elijah, you can eat Elijah. You need to eat one meal. Yauchafamba 40 days. Wakaguta. Usina kumwa mvura. Wakananga kugomo ra Mwari. Gomo ra Mwari rinonzi Horebu. Rakanzi na David. Kana mweya wangu waziya. Baba ndiendesei. Kudombo rakakwirira kundidarika. Ari kuti Mount Horebu. Yakanga riri gomo ra Mwari. Ndokuri kuti chidya Elijah. For 40 days. This meal is sufficient. Kune pamwe paunopfekwa nesimba risina zera newe. Kana Satana asimuka, denga rinokupfeka nesimba risina zera newe. Kana chirwere chauya, denga rinosimudza zvimwe zvinhu zvakazvidzika. In one meal, tine 40 days. In one meal, takananga Horebu. Iwewe Jezebel, hauna simba pamusoro peupenyu hwangu. Pandakabata mvura, ndakatakapfekwa nedenga. Ndakauraya vaprofita, ndakatakapfekwa nedenga. Mafambiro angu haasi ordinary. Ndine mweya unondipfeka varume. Kana paine honi dzaburuka, ndine mweya unondipfeka varume. Kana paine vasimudza hondo, ndine mweya unondipfeka. Kana paine vanoda upenyu hwangu, ndine mweya unondipfeka. That will fill me. Rega kuteerera Jezebel. Don't follow Jezebel. Muupenyu wako. Speaking to your life. Kuona simba redambudziko. Don't see the power of the problem. See what that you feel. Kuna judges. If you go to judges, shoko ra Mwari rinoti. The Bible says when the Spirit falls in Judges 14. Akabata shumba akaibvarura. Why? Mwana wechipikirwa, mwana wamanoa, akanzi vanhu vanetsa, iwewe mukadzi wamanoa wakutakura nhumbu. Pane chine assignment. Because you have assignment. Pamunofanira kubvumirana naMwari kuti takuenda. You need to agree with God that I'm going. Pamunofanira kutenderana naMwari. There is time when you need to agree with God that I'm going. Vana mai muri pano here. Tarisa mwana wako. Look at the child. Handiurayiwi nemamhepo. Handiurayiwi nengozi yemumusha. Handiurayiwi nemweya yakauraya vamwe. Ndine assignment yekukudza uyu. Ndine assignment yakabva kuna Mwari. I have assignment that comes from God. Because kune mweya yakamirira kuuraya vanhu. Because there are spirits that are waiting to destroy other kids. Assignment. But there's an assignment. Bible rinoti akamubata. He said they akati eat. And why so eat. This ways? Why did they take this face? I like the 3 words that are there. There are 3 words that resonate with my heart. That are found in our life that we're living. So that when you become exhausted, when battles arise, you become depressed. When battles arise, let me die. That's what God is saying. When you are when you are depressed like that, that's when God is saying, we have somewhere we are going. We are going somewhere. We are going somewhere. Romans chapter number 8 verse 26. Likewise, no, ande kuna Hebrews. Ndotsoka ipapa manje manje. Kanda Hebrews. Let us therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy, to find grace to help us in time of need.
shoko riri kuti kudi What is the riri word kuti saying? kana ndazoremerwa He said, when I'm kana depressed, ndazorwadziwa when I'm in pain, handei pachigaro let's chenyasha. go to the throne It's an of grace. open invitation It's an open kuti takura invitation kuremerwa kwako that to carry your handei burden kumuchinjikwa to the cross. takura misodzi yako Carry your tears handei to kumuchinjikwa the cross. takura kuremerwa Carry your burden handei to kumuchinjikwa the cross. nenyaya dzedu With our une issues. nyaya here iri kudarikwa Do you have issues that handei nayo Let's go une with depression here Are you handei depressed? uri Let's go. stressed here handei Are you stressed? Let's go. wakaneta here Are you handei tired? Let's go. tinotaura nyaya iyi kuva mambo We are talking and speak this issue to the king. haipereri pano It will not handei finish here. nayo kwamambo We must take it to iwewe the king. jezebhero You Jezebel. hauna simba rekundiuraya You don't have power nekuti to destroy me. pandakauraya Because when I was vaprofita destroying the vako prophets, ndakanga ndatumwa I was sent. kuhorebhu ndokwaari kunosangana namwari In Horeb, that's where he's going to meet the Lord. And he starts oti praying. ndini ndega He ndasara said, I'm the only one ndisati left. ndapfugamira pari We have not zvikanzi yet kune brought varume for Baal. 450 And said there are vasati other 400 vapfugamira men pavo who have not but yet brought for haugoni Baal. kubva panyika jeelija But you cannot jezebhero depart akagara from them. pachigaro When Jezebel was on zvikanzi the throne, enda unoapoinda jehu he said, go and jehu appoint ati Jehu. apoindwa When Jehu was haana kurara appointed, mumba he did not akarova sleep in the bara house. akananga kupalasi kwa He went to the jezebhero palace of kunobvisa Jezebel musoro wajezebhero to remove the head of Jezebel. vaidzi spidi yajehu speed anga of Jehu. akananga kumba kwajezebhero He was achiti going towards Jezebel's akandizodza house. vakamushungurudza He said, the one who hatigoni wanted kutonga uripo I cannot I do will when you are remove there. your head I'll remove your head. inonoverenga bhaibheri zvakanaka Go and read the Bible well. horebhu ndopanofugama When you oti want to- ndini ndega He said, I'm the only one who is zvikanzi left. hausi kuuyazve kumhanya And say you're not coming now. uchanodaidza elisha in your state You call kwaisraeri Elisha. kwavatiza kukuna jezebhero chienda unoisa jehu jehu and ndopari kuti appoint Jehu. handirare That's why Jehu ndisati said, ndabvisa I will not muroyi musoro wemuroyi pamuroyi Before I remove the head of the witch on the witch. kune munhu ari kundinzwisisa ndiri kungoda text yaelija I need only the text of pane Elijah. nguva yaunowa depressed There's a time where you are depressed. upenyu pane nguva yaunoita give up There's a time you give up. tumakona twako twese tuchiramba All the corners, they are not tuzvibatanidzwa working. twako twese All tuchiramba things are not when your joining. mind you reach a mind block Anowasvika when you can't see pekupererwa. further than your what you can do when you usingachaoni feel zviri kure. limited Uchiona when you kuti feel wagumirwa. humiliated Uchiona when kuti you feel I've wadzivisirirwa. done enough to rest Uchiona kuti but waita rest zvese. is not coming But I have kuzorora done hakusi enough to kuuya. have money Ndaita but zvese money kuti is ndiwane not mari. coming Asi mari I have haisi done kuuya. enough to have a husband Ndaita zvese but kuti the ndiwane husband is murume. not coming Asi murume I have haasi done kuuya. enough to have a child Ndaita zvese but kuti a ndiwane child mwana. is not coming Asi mwana zviri haasi kunzi kuuya. let us therefore kunzi with ngatiende boldness zvino. to the throne of grace Tiende kuchigaro chenyasha. kune munhu andikutaura ndidzosere Romans pane verse pane pandiri kuda hanzi likewise the spirit also helps us in our weaknesses hold on there usaibvise chingwa chiri kupiwa Elijah The bread that Elisha is chiri getting prophetic is prophetic. chiri kuti tsoka dzaElijah dzaneta He's saying the feet of chiri kuti Elijah are Elijah weary. haasisina He simba said Elijah is now haachadi tired. kubikirwa nemukadzi He wepazerefani doesn't need a anoti woman of breakfast lunch and supper need- akuda kubikirwa nevatumwa He now vekudenga needs the angels to vanoti you cook for eat him. once say you then eat you once. operate 40 days Woshanda for kune the munhu ari kuti 40. mwari ndipfekei nesimba If there's someone who say, God, fill me ndipedze with the svondo power ndakazara one, so that I mwari can live the ndipfekei whole nesimba week nhasi just to clothe me with ndipedze the power mwedzi to deal. ndakazara Then I finish the I whole need month's food. prophetic food That's I enough to need spoil feed chikafu chemutumwa I need chinorarama angelic food. 40 days and 40 nights That will sustain me for 40 days and 40 nights. ukaiverenga kune vanodudzira shoko ramwari If you read, vanoti this was not food he said it was, it was the power of the Holy Spirit Raiva simba that ramweya went mutsvene. in Elijah Rakashanda kuna akabuda Elijah. muphysical world And he exited from the akatanga physical world kuoperata in the spirit and started 40 operating in days the and 40 spiritual nights world. ndo 40 days and 40 dzakanopfekwa nights. najesu kumberi uko That's when dzine Jesus nyaya was feeding. number 40 ine nyaya 40, number 40 is an issue.
ari kupfekwa unozwa Mwari vakungokupa chikafu so. You see, God is giving you The food. journey is too long. Rwendo rwakareba. Because you are already depressed. Nekuti wakaremerwa. Because you are already stressed. Nekuti u are Because stressed. you have already given up. Nekuti watobvumirwa. Idya chikafu chemweya. Eat the spiritual food. Days. Elijah akanga asikadi kupfekwa nemweya. Elijah didn't need to be Remember, filled with the ndiye spirit. mukomana Because he was akabva the man of panyika the nemweya. spirit. He was Akanga moved from aine the mweya spirit. kare. He had Aida already kuita had the spirit. wekudya. He wanted to eat it. Mwari ane zvaanogona kuita newe. God can do Can I something tell with you you. this? And Jezebel ainyatsoziva Jezebel kuti knew Elijah agoni kufamba kusvika kuHoreb. that Elijah But cannot walk to ipapo Horeb. in your weaknesses, Vati pautera the hwako. spirit helps you. Mweya In unokubatsira. your weaknesses, Pautera hwako. pane here pakaremba. Pane, is there a weakness? Hands will for we do not know what we should pray for as we ought, but the Spirit Himself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered. Elijah could not express himself before the Lord. Elijah asakwanisa He said, kuzvidurira "I want pamberi to paMwari. die." He wanted to die. But Mwari vari kuti ndine assignment. Asi Mwari vari kuti ndine Haugoni basa. kufa. You Elijah cannot die. aisada kufa. Elijah He didn't want was to die. frustrated. Akanga aremerwa Neresilience yanga iri muna Jezebel. nezvaitwa Nekuti naJezebel. hauna kuona simba raMwari. Nekuti did you see the Hauna power of kuona God? here vanhu vamaprofita achifa. Didn't you see the Hauna prophets dying? kuona here mvura ichinaya. Didn't you see the Hauna water kuona here coming? vanhu vachifa nenzara. Didn't you see Sei uine them? nharo. Kune zvimwe zvinhu muupenyu so. There are other Zvekuti things even in the life. when the power of God is manifested, Nekuti chero they panoratidzwa don't simba raMwari submit. hazvityori pamberi paMwari. Even simba raMwari rikafamba sei. Even if the Kune power dzimwe of God is hondo not present, dzisingabvi. there are other battles that do not Dzine move. dzinoda That are kuti stubborn. umbopfekwa nemweya. That needs you to be Do filled you with know power. vana baba kuti nana amai, it's not every time that you need to be normal. Hapasi pese It's paunofanira kuva not every normal. time that you need to stay in this human form. Hapasi pese Why? paunofanira kugara Zvinonzi munhu. ndakuenda kuna baba. He said, I'm going to John the 14 Father. verse 26. John 14, Ndichakusiyirai mweya munyaradzi. I will leave with you Pachapter the number 24 comforter. yaLuke kubva pa52 kuenda kumberi. Yobva yati garai muJerusarema Stay in kusvika Jerusalem. mapfekwa nemweya. Up until you are filled with the Spirit. Uye akaimba akati ndiri mwana wemhepo. God, I'm Ndinopfuura nepandinoda, ndichifamba nepandinoda. Aisareva kuti iye aiti ndine dzimwe nguva handiti kana tichifamba naJesu ndine dzimwe nguva dzandinotakurwa ndorega kufamba ndirini ofamba ariye nekuti ari pamusoro pangu. Unozonzwa shoko raMwari chiti mweya washe uri pamusoro pangu kureva kuti pane nguva mweya waMwari paunopfeka vanhu. Zvobva zvanzi ndinochinja varanda vangu ndovaita mirazvo yemoto kuti pavanofanira kupfuura pasingapfuurike zviri natural, I transform into flames of fire so that they can pass through. Kuitira kuti vadarike. Ndamboti we want to pray. Pane pawanga uchitadza here kupfuura. Is there a point Svondo where you rino could iwe not pass? ndinofanira kuita covenant. This week we must Pane have a kachingwa covenant. kemweya kanofanira kudyiwa There's a nhasi. spiritual Pane bread that kamwe you must eat kakupfekwa today. kanofanira kuvapo nhasi. There's a Kuti feeling that svondo we're supposed iri to experience paitike today. minana apa. That this Pane here miracle can patakatadza happen. kudarika. Is there Let's a point where we approach could the not throne pass? of grace. Handi ya Pane patakalo here chenyasha. patakatadza kudarika. Is there a point where Hanzi we could not mweya pass? He anotinyengeterera. said the Spirit intercedes for us. Can I tell you this? You can only Ndikandikuudzezve. pray for what you know. Unonamatira But what you zvaunoziva. know is very little than what you don't Asi know. zvaunoziva Because zvishoma pane every plan zvausingazivi. that is plotted against you, Nekuti it's zvipi not nezvipi beyond your zvinorongwa eyes. pamusoro pako. It's beyond your ears. Hazvisi It's zviri not confirmed kusekwenzera to dzako. you. It's those are spiritual traps and Zvinhu physical traps mitau that yemweya. are done for you in your Zvinoitwa kwauri. upstairs without your knowledge. Usingazvizivi. Ndopari kunzi kana maakunamata. He said that's why when you are praying, He will intercede you for you to not know anokunyengetererai. what you ought to pray. Nekuti hamuzivi zvamunonyengeterera. Elijah anga asingachazivi kuti Mwari ndoita sei. Elijah didn't know Ndopari what kuti I to want do. to die. That's when he Ndopari said, kuti "Anda chimbodya kufa." kachingwa aka Elijah. When he said, eat this bread, Chimborova Elijah. kachingwa akatirowe 40 days. Just eat this bread, it will Pane kamwe sustain you for 40 kakupfekwa days. paunofanira kuita makusenana. You need to be filled Kuti this tipedzise morning February uyu for zvakanaka. us to complete Kuti February. tidarike panga paramba. For now, for us to Kune pass vanhu here. vari depressed. There are people who are Kune vanhu depressed. vari stressed. There are people who are Kune stressed. vanhu vari weak. There are people who are weak. Neshoko iri. Uri baba so. As a father, Baba unoreruka pambaso. Ukatanga kunzi Peter uri baba so. Usina chekuvapa vana we don't know everything to give without them. any plan.
usina chekuita. usingazivi kuti unototi pamwe pacho unotanga kuita hasha pauda kuita hasha hande. Let's go. Let's go and say, God, I've got weaknesses. Ndine You hutera. gave me a wife and children, Makanipa but mukadzi they are nevana, hungry. asi vane nzara. Kuna Haga here ari pano Do you have a Hagar here? ari kuti handigoni kuona mwana He said, achifa. I cannot see my son dying. I can't see my son die. Handigoni kuona mwana I did achifa. not ask for this son. Handina kukumbira My mwana boss uyu. said fell pregnant. Bosi wangu akati nditakure pamuviri apa. Kune vanhu vari muno vari kuti this problem I did not engineer it. Asati dambudziko iri handisini ndakariunza pano. Handina zvandakaita nawo. This spirit in the family, I did not bring it. ndikaita. I was just told But to do it and I handichagoni did. kuona mwana achifa. But I cannot Ndo see pari the kunzi child, my son naMwari dying. Haga. That's when God is saying Haggai. Pane rimwe simba randiri kunzwa mangwana. There's a power that I can Someone feel. who need to pray. Pane munhu anofana Haugoni kunamata. kutadza kuenda ku next level. You cannot fail to go Nekuda to the kwekuti next you are level. weak and you are stressed. Nekuda kuti wakaneta Nekuda uye kwekuti you wakastressed. are depressed Nekuda kuti and the wakaremerwa. situation is beyond your control. Uye mamiriro But ezvinhu tina ari Mwari beyond your chamahaka chikakarara. But we Is have there God anything God. too hard for me? Pane here Is zvakaomera there Mwari? anything too hard for Pane me? here zvakaomera Mwari. Murume anonzi David, A man called David. he saw the giant in his front. Akaona Goliath mberi And he kwake. said, I am going to come to you Akati ndinouya with the kwauri. name of the Lord of the armies of Israel. Nemwari I'm wehondo not yavaIsraeri. coming with my body. I'm Handiswere not muviri coming. wangu. You know, pamwe pacho pauya kuchechi, empty yourself that he can give, he can pour himself in you. Kuitira kuti You azvidurire cannot mauri. receive when you are full. You need Haugoni to kugamuchira empty yourself wakazara. before the Lord. Unofana And say, kuzviempta. dambudziko iri ndaritadza. And you said this He problem was I've sitting not- under a tree and I Ogara say, pasi pemuti. Jezebel ngaone makopara angwanda angu panawo. But Mwari havagoni kukunyadzisawo vabva kugomo. But God cannot Mwari embarrass you havagoni when you come from kukunyadzisawo a mountain. vambotsanya. God Mwari cannot havagoni embarrass you when you are kukunyadzisawo vambobvumirana naye. God cannot Ane embarrass tsika you when you have agreed. yekuzviratidza. He has Mwari a vari kuti system of showing mapfupa off. aElijah agoni kuonekwa ari pasi pemuti. The Nekuda stones- kwaJezebel. because of Chimbodya Jezebel. kachiwa. This service, we want to pray. Toda kunamata. Umboti, I don't know how to pray because I've been praying. Nokuti handigoni- I don't know how handizvi to sei ask kuti because ndainamata. I've asked several times. Handigoni I kukumbira don't know nekuti what to say ndakambokumbira. because I've said it before. Handichazivi zvekutaura But because never anything ndakambotaura. didn't happen, Lord. I've said it before. I have asked it before. I have Ndakambokumbira. come before you. But Ndakambouya here I am. Asi ndiri pano nhasi. Ndiri pano Mwari. Ndine munhu here ari pano. Do I Ari have kuti someone ini here? Mwari ndiri pano. Ati, God, Chimbobva I'm here. kumba kwako. Unoziva kuti pamwe pacho we just need this service to transform certain life. Tinokoda Kungoti Mwari service ino kuti wekudenga ishandire ndiri upenyu pano. hwemunhu. Do you know Kuti what Mwari devil ndiri pano. does? He stresses you. He depresses you. Satan anokuremedza. He takes confidence off you. He takes hope from you. He kills the hope. Yekuti unoti no. It is like that. Anouraya tariro iri mauri. Unotaura nemumwe munhu uchizwa kuti mufundisi. You speak to someone saying, My husband died before I met him. I'm already a shirikadzi before I even You say, get I'm already a married. widow Because before I that get man married. is not coming anymore. Unosvika panguva anotaura kuti maybe I was born to suffer. Maybe Wotsvaga ndakabarwa jimbo, kutambudzika. wotsvaga imwe jimbo, wotanga kuimba I'm born to suffer. Wapererwa so usati vaya vari kuti born to suffer vamwe vacho vari kusafa ari kukonfesa zviripo ari kubvumirana nezviripo He's agreeing haana with the nzira present situation. yekuzvichinja. He has no any other way of changing the situation. It's not like he loves that, but haana nzira yekuzvichinja. He doesn't have a way to Ari changing it. kutongotaura kuti I was born to suffer. Akangotaura kuti I was ndakabarwa born to kutambudzika. struggle. But Ndakabarwa mangwanani ano kutambudzika. pane But pari this kunzi morning- let's approach the kingdom of God Yose ngatiende with pachigaro confidence. With It's an confidence. invitation to God to say, Nokudanwa bring kuna your Mwari. struggles, Kunzi uye bring your nematambudziko ako, challenges, uye bring your nezvinokutambudzika, tears, uye bring nemisodzi your yako, humiliation, uye bring your nekushorwa kwako, barrenness. uye neungomwa hwako. Kune chirwere chiri pauri chawakati this is mine. There's an illness in Kune you that is condition iri pauri You have a condition yawakati on this you. is mine. Yawakati There is a ndiyama. name that you were branded Pane and zita you rakapuwa. agreed it's yours. Ukabvumira Ndauya kuti kwauri ndirangu. mangwanani I'm here ano. He this is morning. here for the broken-hearted. Ariko He pane mwoyo is vane mwoyo here for the yakaputsika. striped. Ariko kune vakatsemuka mwoyo. Mangwanani ano ndoda kuti Mwari atibatsire. This morning Rega we do kuona chiso changu. Don't see my Iti Mwari face. ndine nyaya Say, yandinayo. God, I have issues that I Hamunawo have. here zvekuita neni. Don't you have anything Kwete to do napastor with me? Chiriji neni.
I was praying when I went to the mountain, and I wanted my time. I was on my window. I went behind my room, and I was outside the window. My knees couldn't carry me. I wanted still to pray. And God told me this Jeremiah, Elijah, I got to go and share to the church that when your knees are frail and your heart is broken, I am still the Lord. I remain God, and I rule the earth. I transform people, and I answer prayers. He is not a God of small things. He worked before he have raised the dead from the dead. He has made the crippled to be walking. You and I, we need to pray. We need to pray. We need to go before the Lord this morning. And say, God, I am depressed. God, I am stressed. I'm sitting on a bench, but what I'm carrying inside I cannot share with people. I was reading this context, the pain of singleness. I was reading that text. The pain of singleness. The pain of barrenness and the pain of poverty. You look at your children dying. You are facing the wars and you don't have anything to do with them. I'm here with them. I may not have money to give you. I don't have a husband to give you. But I've brought to you the name above other names. The one who is marriage yako haigoni kuramba yakadaro kana tangova kumbiravo mangwanani ano kuti I am depressed, I am stressed, I am weak. I need you, Lord. I need you, Lord. Hear me, my Lord, I need you. Mwari verugare ndinzwireiwo nyasha pandakagara pari kundirwadza. Mwari tarisaiwo zera revana vangu. Handigoni kuramba ndine chirwere ichi, vana ava vadiki Mwari. My kids are still young. That pain of seeing them and say tomorrow I may not be there. If they struggle when I fail when I'm there, what me, Lord, if I am moved? There's someone. If there's someone to pray, there's a God to answer. I'm trying to steer your heart to pray. Mwari andigoni kuramba ndakadai. Mari yangu haikwani, vana ava vanoenda nei kuuniversity. Havagoni kudzungaira kuita nherera ndiripo Mwari. Hamunawo here zvamunogona kundiitira Mwari. Nekuti ndatouyawo kuchechi kuno Mwari. Ndichiti pamwe munondiwanirawo nyasha zvikachinja. Nekuti nyika yatondipa kuti havaendi. Kune vanoti vachatifudzira mombe vana vake. But denga hamunawo here Mwari nyasha mangwanani ano yekungotionawo tiri zvandiri mangwanani ano paitewo chimwe chinhu chinoratidza kuti ndabva kuchechi. Ngapaitewo evidence yekuti ndaenda kuchechi Mwari. Ngapave nemucherechedzo wekuti ndambodana zita renyu mangwanani ano. If there is someone to pray, he promised he will answer. You and I will need to pray. Even when we are depressed, we are stressed. Where are you, God? Where are you, my God? Where are you, my God? As my child is destroying.
There must be wekuti an ndabvawo evidence kuchechi that I came from ngapangovawo church. nemucherechedzo There must be an wekuti evidence ndamboverengawo ndambonzwa vhangeri that I heard the gospel being preached. ndiri depressed. They say, God, You I'm know my depressed. situation. Munoziva Mwedzi mamiriro upenyu nemwedzi inharo dzekurarama, Every month is mwedzi nemwedzi surviving. kungoomerwa, pese pandiri kungoshorwa, pese pandiri kungonzi uyo anei, pese pandiri ndiri wekumhanyiswa. Muriko here kudenga Mwari? Makagara here pachigaro Mwari? Munondinzwawo here Mwari mangwanani ano? Munondirangarirawo here Mwari mangwanani ano? Kochicharemerawo zita rangu rega. Mwari hamunawo here zvekuita neni mangwanani ano? Mwari hamunawo here chekundipa? Baba vekudenga, ndakaremerwa, moyo wangu wakaremerwa, pandakagara panorwadza. Baba muriko here? Mwari tirangarirei mangwanani ano? Remember us, oh God, this morning. kungoona vana vevamwe vachikwira vachidzika, ini ndisina chinobatika. Pamwe pamisangano ndinobereka vana vevamwe, sei ndisina ubatiwo nhumbu? Pandinoenda ndinoitira vamwe vanhu zvakanaka. Mwari vekudenga mangwanani ano, ngavamborangarira mumwe munhu paungano inodenga, ngariporangarira mumwe munhu mangwanani anodenga, ngariporangarira mumwe munhu mangwanani anodenga, ngariporangarira mumwe munhu. Kuna auya akaremerwa anofanira kurangarirwa. Mwari havarambe vakanyarara vakomana, denga harirambe rakanyarara. The heaven will not remain silent. I want us to pray. Ndoda kuti mboenda pamberi paMwari, mumwe nemumwe sekuremerwa kwako, chimbotaura nyaya yako pamberi paMwari. Umwe akaisa mapepa ake in 3 days zvaita, but ako anogarako kunge zvinonzi akatofa. Ndoda kuti mapepa ari maofisi evanhu amuke, ndoda kuti chiroto chimuke, ndoda kuti assignment isatsizwe. Nhai Mwari we, nhai Mwari we, nhai Mwari we, hamunawo here zvamunogona kuita? Mwari wekudenga, hamunawo here zvamuri kuda kuita mangwanani ano? That you want to do this morning. Denga harigoni kuramba rakanyarara varume. Denga harigoni kuramba rakanyarara vana baba. Denga harigoni kuramba rakanyarara. Denga harigoni kuramba rakanyarara. Denga harigoni kuramba rakanyarara. Baba ndakakukumbirai, Baba ndakatsanya, but ndaremerwa, moyo wangu wakaremerwa, pandiri kuibva kwakaremerwa, pandinoenda ndizive Mwari vekudenga. Can we use this Sunday to those that are depressed? I want you to pray. Ndino kudaidza Ishe, mvura ine pano. Ndino kudaidza Ishe, mvura ine pano. Ndino kudaidza Ishe, mvura ine pano. Ishe, mvura ine pano. Ndino kudaidza Ishe, mvura ine pano. Ndino kudaidza Ishe, mvura ine pano. Ndino kudaidza Ishe, mvura ine pano. Ishe, mvura ine pano.
chimbopembera nenyaya dzako, chimbotaura naMwari masikati. Pauri stressed in a depression when everything else is failing. Panoperera pfungwa dzedu ndo paanotangira. Panoperera kufunga kwedu ndo paanotangira. Chimbonamata kuna Mwari, chimbonyengetera kuna Mwari. Chimbonamatira zvaramba, chimbonamatira zvakaramba, chimbonamatira zviri kunonoka, chimbonamatira zvisipo, chimbonamatira zvakaoma. Chimbonamatira zvakaoma. In your weaknesses, chimbonamata. Vhura muromo wako, anotaura newe masikati ano. Chimbotaura zvauri kutaura. The Spirit will pray for you. Mweya washe, mweya washe, mweya washe. Mweya mutsvene, torai nzvimbo yenyu mangwanani ano. Holy Ghost fire, I pray. Tizadzei masikati ano Mwari, tizadzei masikati ano Mwari. Mweya washe, Baba batai chizvaro, Baba batai ndangariro Mwari. Mhuri dzakapererwa ngadziva netariro masikati ano. Vana vakavharirwa masuo Mwari, vari kuti zvakaramba Mwari wekudenga. I commit every struggling marriage before you. I submit every struggling marriage before you. I commit every heart that has given up unto you, Lord. Mweya mutsvene pukai masikati ano. Kune vakagara Mwari wekudenga, the depressed, the oppressed, the stressed, the weak. Shimanaraba, Rikanaraba kaushanda, Ritar Riamanaraba kaushuma. Baba wangu nezita la Yesu, mweya washe nezita la Yesu, ranganirayo mumwe munhu masikati ano Mwari. Arege kudzokera kumba zvakadaro, arege kupedza svondo zvakadaro, arege kurarama zvakadaro. Shimanarabakausu, Riamandarabakausa, Narabakausu. Nezita la Yesu, Rosia zvakamboramba. Taura na Mwari masikati ano. Rosia zvakatomboramba, bati taura navo Mwari ava. Vaudze Mwari ava. Taura navo Mwari ava. Mweya mutsvene, Mweya mutsvene, Mweya mutsvene, Mweya mutsvene, Mweya mutsvene, Mweya washe masikati ano. Torai moyo wangu munyi ropa jisha bize jisha jishado
Jai
zizo vanofamba nomweya vanofamba nomweya vanofamba nomweya mweya mutsvene dzito mweya mutsvene dzito mweya mutsvene ishe tirarame vanofamba vanofamba vanofamba
Yes. Ondo yacho. Yacho. Ilo. Sinorina. What's it? Hakuna chinoramba. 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 Oyeketera o. Yeketera o. Iwe yeketera o. Yeketera o. Yeketera o. Hakuna chinoramba. Hakuna chinoramba. Hakuna chinoramba. Hakuna chinoramba. Iwe yeketera o. Mama yeketera o. Yeketera o. Yeketera o. Rukare uya. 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 Oh, antichakuna nambo. Antichakuna nambo. Antichakuna nambo. Antichakuna nambo. Rukare uya. Rukare uya. Rukare uya. Rukare uya. Antichakuna nambo. Antichakuna nambo. Nachi antichakuna nambo. Chakuna nambo. Niko hakuna chinoramba. Hakuna chinoramba. Hakuna chinoramba. Oyeketera o. Yeketera o. Oyeketera o. Iwe hama yeketera o. Kati yeketera o. Iwe yeketera o. Rukare uya iwe. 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 Antichakuna nambo. Antichakuna nambo. Antichakuna nambo. Antichakuna nambo. Abaye aye. Abaye aye. Antichakuna nambo. Antichakuna nambo. Antichakuna nambo. Antichakuna nambo. Iwe antichakuna nambo. Rukare uya
Jesu anotaura yeri chokade vanofamba naJesu anotaura chokwadi vanofamba iyo anotaura vanofamba variori vanofamba naJesu anotaura chokwadi vanofamba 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 vanotaura chokwadi torera mwariwe torera chokwadi torera mwariwe anotaura chimbonamata uri ipapo kuti Mwari ndisanganiseiwo nechinhu chinyowani svondo rino. Mwari ndisanganise. Unoti unogona kupiwa simba rekubuda naro musevhisi ino riri kunoshandura zvawanga usingagoni. 40 days dziri kumberi kwako dziri kuda 1 mil. Chimbowanirwa nyasha idzodzo. Pray few ways. Ungoti this year, this time, I need my healing. I need my life to change. Isai simba mandiri rakafanana revamakaisa muna Elijah kuti afambe asvike kuHorebhu, akapfekwa nesimba, akarangarirwa nesimba, akaitirwa zvakanaka nesimba. Shikaramaga muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu. I want to pray a prophetic prayer that you need to receive. That this week something new is going to happen to you at the level of your faith. I want to pray now at the level of your faith. Something new. Rabaka Ushanda. Baba munosindinzwa bakukumbira kwangu. Maskati ano Mwari vari kudenga. Shiamana Rabaka Ushanda Rabaka. Mweya washe maskati ano. I decree the grace of a new thing, new dispensation, a transformation. Baba vari kudenga nezita raJesu. I release your grace for new things, a turnaround, a complete recovery to that damage.
Mwari wangu masikati ano. A complete recovery, turn around of life. Mweyawashe. Vazadzei Mwari wekudenga vakamuchire. Penyu ngaushanduke Mwari wekudenga. Madho mamwe ngaavharwe, mamwe avhurwe. Holy Ghost fire, Shimana Rabakausana. Mweyawashe. Yes, Lord. Baba ngapore kupora. Mweyawashe. Holy Ghost fire, I release permanent healing, a dispensation of restoration, complete recovery. Baba madonga avurike, ngava kamuchire zvitsva sondorino, ngava pfekwe nesimba ravanga vasina, ngava dzoketsa mitezo yemiviri yakafa ngaimuke nezita raJesu. Every organ of your body that is dying or that is dead, may it be restored in the mighty name of Jesus. Baba munosindinzwa, inzwa izwi rangu. Shamana rabakaushanda, riyenerebeke ushuma, nezita raJesu. Oya manara makaushuma. Baba ndiri kudeclare semuranda wenyu. Mamwe manyimereji ngaatange panyowani. I decree that other relationships, may they start again. Shakarama kaushuma. Mimwe mitezo yemiviri yakapera basa ngaitange zvakare kushanda. I decree a new season, a new thing. Shimarabakausanda, Rimondorobokozuma, Rimarabakausanda. Mweya mutsvene torai nzvimbo yenyu. Endai kumba kwavo munovamirira ikoko. Fambai navo kubva pano. Endai kuvarume vasara kumba. Endai kuvana vasara kumba. Endai kubasa Mwari. Makati, you shall go before us. I send you to our houses, that there may be peace. Kune moyo yakaramba kuregerera. Ngai, there is a new thing of forgiveness, new thing of sweetness, new thing of loving again. Shimana rabakausanda. Chimbomberera Jesu maoko. Chimbomberera Jesu maoko. Hallelujah. Muzita ra Jesu. Hallelujah. Vana mama nyoresai kugomo tinonodzika naMwari. Tikaenda kuHorebhu atidzoki takadaro. Kana taenda kuHorebhu atidzoki takadini? Takadaro. Vana baba vakabvako. I've never seen the attitude of prayer that was at the camp this time. The atmosphere of prayer. Prayer has power to answer things. And when many pray, God answers. Who want to receive Jesus Christ as his Lord and Savior for the first time? Do we have anyone who want to receive the Lord? If there anyone, let's clap the hands to our Lord in the mighty name of Jesus. Let's also come with our offerings and our tithe
to honor the Lord with your substance, can we give to the Lord? Makomborero, makomborero, makomborero na iwo baba. Jataiche mata komborerwa, makomborero na iwo baba. Makomborero, makomborero, makomborero na iwo baba. Jataiche mama komborero. Makomborero na iwo baba. Jataiche